Icho kwadi mutumwa waive pano paMaungwa achigadzirisa basa riri pano. Pane zvakaitika pana pane Sabbath zvikupurwa naBishop Mupfute. Afrika yedu. Amen. Yauri kutaura amen chai. Vaiva pano vanhu vepano paSabbath. Mweya mutsvene wakati taona muraravungu uchibuda wakadai. Handiti? Endo zvakataurwa paya. Uchisvika pano mutumwa ari mberi. Ene gurutu rengirozi. Pabuya. Ndingatoti tabotanga pataigadzirira Shiloh pano pakaita chizaro ndakafonera Bishop Apostolic kushamisa Mwari. Chizaro charari chataurwa panapa. Vanzi namuprofita mambari zacho profita ari pano chigadzirira Shiloh. Imba yandaona pano nechepapapa ichivakwa wakatumwa ndeyamaglazi church. Handina mambo iye uri panze neprofita zvakanaka andamboona bvanchipuru imba yakanaka zvisinombona asi yavakwa wakatumwa PARAMOUNT Africa. Avaka imba iyoyo apa ndobvaisa zvose nemalaiti ndobva achimira pamusoro payo ndobva arobofadzi zvimbe inei kwaikati zvarevei zvikasizi imba yaushe hwaMwari ndaisa pano. Zvadaro isu takati Mwari watitendera nyaya yekugadzirira kuJira iyo. Taigadzirira Shiloh kachiya. Ndakazozviziva zvino neSabbath rino. Tozoona kuti uye pakazonzi Easter yanzi pani Maungwa ndiyo imba iya. Ndakaiswa pano. Saka Maungwa zvoonekwa kuchisvika pano nowakatumwa. Achifamba pamusoro pemuraraungu achisvika panapa paine mweya mutsvene paine neprofita waitaura kati airati aizviratidzwa akati ndabvunza kuti zvarevei zvasinza ndadzoka pabasa ndorapupurwa naBishop Chakawa kuti imoti ndabvepi isu takamuona achida papi neSabata zvoka izvi akasanganawo naye achibva kuno zvoka izvi ndozvine basa izvozvo zvikanzi noti takanyarara tesi zvimwe zvacho uruzvipindura zvamweya mutsvene zvikanzi aho hamuzive kana kuti tasvikirana ndisho bhibiwari kana hamuzivi nekuti tasvikirana ini muchisvika ini ndichidi achibvepi ndobva neshoko rangu achibva kupi patiri nhasi kudzai Jehovha. Ndo zvakazivisa ndichiona vanhu vakakuona ndabva ndazoziva kuti ishokwadi vanhu vanoziva PARAMOUNT wechinya kwainde inzwi rake ndokwanodini kudzai Jehovha.